Olinda has written a letter of apology kuna Dione, baby mama vastunner, pamwe chete nesister yake mushure mekunge vamudrega kucourt kubva panyaya iya yevana yavakarwira recently. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tisati taenderera mberi nhai vedu we tisvitse maoko zvetinokuchingamidzai zvakare tichifara kuti makadi tapinda muna 2026 dai tine shampopoka toti popopo aiwa tapinda. Tinoda kutenda Mwari kuti aiwa vatisvitsa pane ino nguva tiri vatano. Regai timanye tinzwe kuti nyaya yacho yakamira sei. So Olinda anyora a public apology akati iye I would like to publicly and sincerely apologize to Kelsey for my words and actions. I acknowledge that I mentioned Kelsey by name and used offensive, disrespectful, and unacceptable language, including swearing and name calling. There is absolutely no justification for what I did. My behavior was wrong, and I take full responsibility for it. I deeply regret the harm, disrespect, and distress I caused Kelsey. I humbly ask Kelsey for forgiveness and offer my sincerest apology. I also want to make it clear to anyone that this situation should serve as a lesson. No one should mention, insult, defame, or disrespect others publicly or privately. Words have consequences, and we must all be mindful of how we speak about one another. I commit to learning from this mistake and to conducting myself with greater respect and responsibility moving forward. I'm making this public apology to Dion with full accountability for my actions. I deeply regret the way I treated Dion and acknowledge that my behavior was harmful, disrespectful, and completely wrong. I used demeaning and insulting language towards her, spoke about her in a degrading manner, and spread false and misleading information that damaged her character and reputation. These actions were unjustified and caused unnecessary pain and humiliation. Most seriously, I crossed an unforgivable boundary by involving Dion's child. I made statements and took actions that attempted to interfere with Dion's relationship with their child, including trying to control or influence how a child appeared on social media and suggesting that a child should be kept away from her. This was wrong on every level. No one has the right to interfere with a parent's bond with their child, and my actions showed a complete lack of respect for Dion's role as a parent and for the emotional well-being of a child. I also posted content involving Dion online without a consent, further violating her privacy and escalating a situation that should never have been made public. I failed to consider the lasting emotional, psychological, and reputational impact of my actions, not only on Dion but on her child and family as well. There is no excuse for what I did. I take full responsibility for my words and my behavior and the harm I caused. I understand now that attempting to interfere with a parent-child relationship is deeply damaging and unacceptable, and I'm truly ashamed that I allowed my behavior to reach that point. Dion did not deserve this treatment. She deserved honesty, respect, and dignity, as well as the right to parent a child without interference, manipulation, or public scrutiny. I failed to uphold even the most basic standards of decency. I'm sincerely sorry to Dion for the pain, stress, fear, and emotional distress my actions may have caused. I also apologize to her child and loved ones who were impacted by my behavior. I understand that an apology does not undo the harm, and I accept that forgiveness may never come. I want to be clear that this conflict was never about a man, and any suggestion or implication that it was is false and unfair. I take responsibility for allowing misinformation and harmful narratives to spread, and for all other parties whose names I mentioned, my sincere apologies. It wasn't meant disrespectfully, though that was not the intention. With regret, Olinda.
mangozvinzwira ndozviri kutaurwa naOlinda ari kuti iye ari kukumbira ruregerero zvikuru kune vese vakataurwa muvhidhiyo yakapfuura musakangamo pakataurwa nevanakomana vapresident ipapo kuti navo vane ruoko rwekuti Olinda ashungurudzwe pamwe chete naStunner. Nyaya yatinoiziva Olinda ati iye this has got nothing to do with the men or nyaya Stunner it is out iye aiactor on her own accord but tese tinongoziva kuti this had everything to do with Stunner. Dziva was written all over it. Vairwira dziva nekuti vasikana ava havana kutanga kurwa nhasi. A few years ago Olinda akadiscover allegedly that Dion akanga amupindira mumba make. Stunner cheated na Dion ndokubva Olinda atouya akavadzinga mumba make akati why muchidanana muri mumba mangu. Stunner akakuudza here kuti imba ino imba yemukadzi wake. Zvichidaro iye ndokupinda zvake achindorohwa namukomo Stunner achibva asara aina Dion. So nyaya iyi inenge yamutsiridza mamwe maronda asi musikana ari kuti iye ari kuimbira ruregerero. Is it because of nyaya yekukoti iya? Imuri kufunga kuti chii chiri kuitika kuti nyaya yekukoti kuti musikana akandovhiringwa ikoko padzimwe nguva unotoona kutoti you don't have to win all the battles. Sometimes you choose them wisely kungoti izvi zvindinozvitsveta indodhila neizvezvi matopedza nyaya. Manetizens vane mamixed feelings. Vamwe vari kuti apologize only after court. Is it because pakaenda kucourt akanooneswa neimwe nzira kana kuti what led her to get to that point yekuti apologize? But tete vakuru vakabaiza kutaura chokwadi system yavo yekuita malive vachitaurisa about maex avo yakazovapinza muchoto. Ndiye haanetsani nevanhu even though ari mwana mudiki. Shuwa munhu anotora mwana wako zveginya oenda naye kumapostora allegedly womunyepera address yekune mwana wake then paanouya kuzomutora woenda live uchitaurisa wozotuka vanhu vakuru to prove kuti wakapenga. I hope adzidza kuti vanhu vanokuokera but mahwani unomapinda uri wega. Kozvokuti British citizen zviya zvakazopera nekupi? Kove Britain havana here kukwanisawo kukurwira? Takazvireva kuti apolojersey ndokwauchaperera. Chingoti akaripfekedzwa 1 ukanyora murabaraba wakadai weruregerero zvinoreva kuti aita kwenobva yangotsemuka zvachose. So guys, dzimwe nguva it is not necessary kurwira varume kuda kuti vana vake vakazodai ndini ndatumira mari regai munhu azvichengetere mwana wake. Handiti iye murume akaitisa mwana anoziva kuti mwana anochengetwa sei. Zvekuti ini ndini rich auntie ndini ndinotumira so ndini ndine voice rekutaura ndini ndinoda kutora mwana nekuti mwana haasi wako. Kana uchinge wangoda nemunhu ane mwana wake iwe ngodzidza nzvimbo yako. You only come in by invitation. Hauimpozi pavana vevamwe. Iyi nyaya yekuti pese pauri unongobaya live wotoona unge life yevamwe vanhu itongori content 2 minutes wabaya live. Alright guys, izvo zvitasvika pakati izvezvi zvindiri kunzwa aiwa maina ndikubva zvavakatanga kurambana naStunner vakabaya live pavainetsana nanjabulo vatori mubedroom chaivo vanobaya live. Zvimwe zvacho zvezvisiri necessary ko zvamakura wani naye asikana aiwa tinotenda kuti iyi yava a learning curve and we are not going to walk down this road again because this is a very very embarrassing. Thank you guys so much for watching. Munodiwa zvakanyanya. Muri pakadzika inside pemoyo wangu.